hama dzangu tauya kuhama dzedu dzine skin disease yatoti ukwakwa yeye makanda akakwashara kana makanda ane vatry nepese paunogona napo kuti skin yangu iri kuita mine makwakwa pachishona toti ukwakwa pachishona toti ukwakwa skin disease anditika right. Zvaunoita iwewe unotora zviyo zviya zvisati zvarodziwa zvisati zvaitwa sei handiti nesvina yayo nehundi yayo yezviyo handitika wozvikwiya zvakadaro wobika porridge nete handiti waita porridge unoita 3 days uchiibika porridge yoyo handitika yosara inetete ichiri kudziya paipa wobva wazora muviri wese musi wokutanga so chi2 so chi3 achiti uchizora muviri wese handitika then musi wokupedzisira unobva wazora zvinenge zvasara zvezve wobva unorasira pamharadzano handitika wapedza kugigisa handiti zvinenge zvasara izvezve pauri kutorera uchizora unonozvirasa pamharadzano. Special kana vazhinji vanogona kushandisa mbiya, unokwanisa kubikira mbiya kana madyana kana paipa unokwanisa kubikira, unokwanisa kubikira ususu, then unongonozvikanda pamharadzano kana unopwanyira pamharadzano wosiya zvakaita zvakadaro. Chero ukageza netauro remunhu ane skin disease hauzobatiri futi skin disease, hauzvitombodzoki. Chero ukapfeka hembe dzaungangombopfeka une skin disease hauchambodzoki futi zvakare. Zvinhu zvinobatsira paskin disease. Tiri kuti unotora zviyo watora zviyo hauchazvipepeti, zviyo zviya zvine hundi yacho, hundi yayo svina yacho yayi wokwiya wotobika wobika ususu anozviziva porridge nete yayi woita se ichiri kudziya wobva wazora muviri wese, wazora muviri wese day 1 day 2 day rechi3 wazora wapedza unotosiya something handitika mumbiya kana muchihari kana paipa unenge uchikwatisira paya obva unopwanyira pamharadzano haucheuki, hautarisi kwawabva wakananga kumba. Chero ukanzi wageza nemunhu akanayo, chero ukanzi wageza netauro remunhu ageza nayo, aiwa ipapo tenge tatopedza basa, tenge tapedza masports. Tinokutendai.